indopinda Johane Masowe nobva kwamutare ndinogona ndavhura Bhawa but ini Bhawa rangu kunyange vanhu vakandisamona ayo madzimai ndo exploit mumwe wachifamba asina kupfeka ndizvo wachifamba vachinanzona vanhu vachitamba pa kuti nhasi mvura ikurapa kunaya uchiita zvaurikuita izvozvo ingana here kana ndichiita izvozvo hainayo membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko taurai zvamakwira teerera toshiba ava nyaya yavo ava ndotipinde kusa 21 mazizwa wazwa mandevu ndatipinde kusa 21 ava varume havaketi kudze nyaya yavo kamuda kuya musa 21 muya mawaone nekuzwa kundi nayo ava varume ava vari kuhaya vakadzi vasinganyare vaya vane mabhawa vakaisa murex vangambitarume vana vanotanga vakadzi vanobvisa hembe vanasina kupfeka mabhurugwa vanhu vanenge vapfeka zvimabhurugwa zvavo zvakadai handina chamani votamba zvavo vanoita mumwe mutambo usingaiti hanzi vokusvika pakukamana nevakadzi vayo voita sei vachirara vese ava varamba kuti hazisi kuzvita asi chitatitega tuise chapupu chapupu chakawanana kuti mombe 4 pamwe chete umwe chete 4 chapupu chakawandei chichakurova zvokurova izvi zvikwamuri topedzerana sa21 musina zvakumota amama saka izvi zvishonu ngatipedzerana mooperata munzvimbo medu musingaite zvamurikuita vari kuhaya ndinotone vhidhiyo yacho imwe iri muno murume anenge akagara rara pasi zvese zvamunoita mubedroom ziye zvinoitwa munhu akaita sei akarara pasi achitambirwa dzimwe stairi asati ambodziona ndikadzokera kupona saka ndingoti ava nebasa rauda kuadzisa kuti munyika medu munogara kana varamba hazvina kuipa tinoavharisa mabhawa iyaya ini ndaida kuti mukumbire ruregerero munaka manje matimuda zvapo yaisa 21 tosangana sa 21 andavhara dareko iwo hauna kuzviita izvo zvinotodzona ndisirimi tipewo nguva mama tipewo nguva ndakupai musa 21 handisi kukutongai nhasi kasi zvapupu ndinazvo muchiona muno maona nyaya yeuroi yabuda muno mini yangabuda vanhu vangani vakawandisa vachakawanda pamombe 4 dzandofukidza nhasi ndichikurova idzine kuna musana dzinosia pabushu ndichakusvitsa kana mu6 kana 7 ndikuteera izuva iroro endai zvekudzima hapana chamuchataura tavhara nyaya ka nyaya inoda zvapo mutaura 21 endai aiwa enda hako mandebwe enda hako ndokumbirawo ndokotaurawo ngutipewo nguva ndingotaura uchazondiudza kuti pikicha yekutenderera ka ine matiles ndozvauda kundiudza ndatimira iwoamusi kutitonga kaizvezvo mataura ngotaura kuti imimi first time kupinda pamusoro imwe nyaya inoitika kunyangwa zvamatina muchitonga nhasi ndadongotaurawo kuti mungowawo nepicture yekuone picture yamunayo kudhara hongu nayo but isusu tiri vauyi isusu tiri vaenzi takatoyawo kuti tochinjawo lexman yacho mukunzwa kuti vanarumitisana vakadaika unhu hwawo hwawagara wanahwo ka unhu hwokuti inzvimbo isina chikoro haudzoreke inzvimbo isina chechi zvacho haudzoreke ini ndobva kwamutare ka ndakatovhura Bhawa zvepamutemo nachief bush ndiwo akazoita official opening senator vanga varipo mp vanga varipo officer in charge vanga varipo saka ruwengo rwoti ndiri muenzi nenyaya yekuti hanzi unofanira kutisira ground yezvigure because vanobhiliva muzvigure indopinda Johane Masowe nobva kwamutare ndinogona ndavhura Bhawa saka zvimwe zvacho ndiri kutaura mapictures kunyange vazvoka mati munawo but ini Bhawa rangu kunyange vanhu vakandisamona vakatendera vakaona paBhawa rakavhurwa zviri pamutemo kungorwadziwawo nezera rangu vakazvitadza kuzviita saka ndiri kutaura munongo muchizoonawo senzvimbo yenyu unozoti ndine murume ainonakidza sekanonzi pagungwa agona kutaura kunge matauriro ako handisi kugona kutaura pagungwa unomuziva nomuziva iwo unoziva kuti akazofara mubhawa pamusakapera aita sei iyo madzimai aya ndo aexploit mumwe vachifamba asina kupfeka vachifamba vachinanzona vanhu vachitamba pa ndinoda kukudzakaitika izvikaizvi airamba mairambo renyu asakazenda nokupa hana kuzovhara akazobvisa mambo vacho aya aine hana kupa muso atimiri kuona musa 21
chekupedza bora watotambarara chichiendeka kumba kuma tipe vamwe vanhu aya rimwe bhawa we rakasiyana tiri mabhawa akafanana vanhu vese vakasamura nemabhawa asi tikakutaura chokwadi munyika muno ndimukonzeresa kuti nhasi mvura ikuramba kunaya uchichazva uri kuita izvozvo inganaya here kana ndichiita izvozvo kana pamutaro pacho tinokuziva iye haasi kuita zvozvo asi mari yake manje mari ari kuida sezvokunyangadza nyika inei manje isi kuti hatichada izvozvo vanhu vakuya kwavakaita nezvatakataurana navo vachaita voza kuti hatina kudzidza hatizivi kutemi izvi kwani mabooking house tikavataurira kuti hamuzive zvamuita ukutaneka mukaka akakuti kambanikokamokanyika kabva nokubare kati hatikanzwisisa kanonzi mbare kana makondi nongona pose pese akasina kana vanaitaichovari mutumba kana matudza kuti mabooking house ariko akaisa ndiani iwawo Chendai. mutungamiri wedu iyoyo muchifi ndikapedza mutungamiri wedu uyu mandeko usandinisa Bhawa. chimboteerera indikuudza ndikakupa mukana kuti nyaya yekutaurwa kusa 21 chiisira ika awo ndichisabhuku wako ya Right. ndiyo sabhuku ere Havasabhuku wangu. ndimi chairman ndirikiae wemusangano kasi mukuziva kuti murimo munyika sike kuvarasira mhuso pozi kuda kutokubata iwo chendeko kuti zviitike zvine michairman titiso kwamuguru tangorirwa musaka hatina kuramba kana kudii zvida kuti kana zvikwanisika hedu tine zvatinokwanisa kuti tonge aiwa unoziva kuti 21 vanotaura zvese uri watiwa usikusesakana zvapofu tipe vamwe